The National Democratic Working Group NDWG condemns statements made by Zimbabwe National Army ZNA Commander Anselm Sanyatwe that only ZANU-PF will lead this country even if they lose elections. Achipiri mushe tona kuti aiwa party kana kuti movement yaJob Waskala yodinaya yoti aiwa mashoko akataurwa aiwa naGeneral Sanyatwe haasiriwo vakareswa hakuna zvakadaro hatizvibvume. Aiwa Job Waskala seopposition opponent anoyataura mashoko ekuti aiwa we're going to rubbish his statements. Sanapinda mashoko ataurwa aiwa nemovement yake kuti wasubscribe like kuti on the bell icon. Tipira nyora vachiti his behavior and statements are adverse to his constitutional responsibility. Sanyatwe is a threat to the nation, to the national peace and the democracy outlined in the Constitution of Zimbabwe. We call for his immediate resignation from ZNA. The military must stay away from partisan politics. Though mashokari achiti aiwa military yafana kuincludiwa kana kuinvolvwa mupolitics dzemunyika. Aiwa anotindiramira chiti General Sanyatwe zvitori nani kutoti ato-resigna nokuti he is violating the constitution. Aiwa mashoko makukutu ari kubva kuna Job Waskala kupati yake achitaura mashoko kuti aiwa General Sanyatwe zviri nani kuti varesign vasiye zvavo nokuda kwokuti he is now trying to influence kana kuinclude army mupolitics dzenyika yeZimbabwe. Tudze mafundo enyu muri kudi pamusoro pemashoko ake. Kana comment section medu, subscribe, like, channel on the bell icon.